Tinokudokesai MchiBuja kunhau dzomanhoko dzozuva rogumi mwedzi uno waGunyana. Nyasi waChamisa wagoburika vari kureketaiwo kuti vanhu varikahaogosha kuti bato ravo richaparara kusaika vanhu. Wati iwo chakawaita kuti wange waripo parakawambiwa ndicho chichaita kuti wange wariko patichatora masimba kubva kuhurumende iri kutonga iyi. Idi zvatorengana nokuti mangwana izuva rakawambiwa bato MDC iri mugore ra1999 zvizere tichagokupakulirai zuva ramangwana. Wamwe webato MDC Alliance iri wagotanda kuita huyani hwokuratidza kuti wafinhiwaidi kureketa kuno pavari kuenda munenge makamira vanhu kumirira zupukori kuti vakwire wachienda koudza vanhu zvinenge zviri kuitika. Wamwe wavo watoburika mumavhidhiyo pako pakabhana vari kuratidza vanhu nokuvanyepa kuti zvii chaizvo zviri kumboitika. Idi wakaramba wachidari peno hurumende ichaita bau rokuti vanhu vareke kugoungana pavanenge vakamirirapo kuenda kudzimba. Womakereke wakakunda nyaya yavo yavakagoendesa kumataurodzi mhosva kuti vanhu varibe kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo warambidziwe kuenda kumakereke nehurumende. Heno kuti zvichatadza chere kusvikawo kumakambani kune vazhinji waakugara washisha izvezvi. Tinoramba takaringa hedu kuti zvichaperera papi. Tindori mumataurodzi mhosva muChiNhoyi kwai nomutongi ikweyo mambo kwazvimba akareketa zvinhu kwazvo paagoreketa kuti mutumbi waMugabe unofanira kubisiwa kwazvimba kuendesiwa kunoikiwa magamba onyika kuHeroes Acre. Ndizvo tinogara reketa varume kuti kana munhu uri pakutonga tonga zvisvinu kuitira kuti mangwana zvigokurerukirawo. Ipapa dai waMugabe wakatonga zvisvinu nguva yavo vaitongayo zvainge zviribe kana chinochinja apa, asi izvozvi aiwa heno ikweyo. Vanhu vanomwe vanosanganisira Fadzai Mahere watakanhuhwa nodare nyasi panyaya yavo yokuratidzira kwavagoita mumwedzi wakakunguru mugore rapera. Vanhu vava vakasungiwa muzuva rokuratidzira rokupedzisira kwemwedzi wakakunguru gore rapfuura apo paangoenga varida kuratidzira kuti hurumende iri kuita tusvinuba munyaya dzokutekaidza nyika. Tinotaramba tichiti izvi zvakanaka. Paino bato reZANU-PF vari kungoramba basi wachiona kuti wamonzora ndiyo wega munhu ari mubato rinopikisa. Wati iwo kubato ravo bato ravaChamisa ibatoba vanoriziva ba kuti ibato rinovapikisa. Heno kuti muchazvionawo zvakadini, asi izvozvi zviribo kuti Chamisa nokuti nyasi kwaburika kuti Mai Priscilla misi hairambwi mushonga wamumiriri wenyika kunyika yoSweden kwaisiwapo kare mumwe anonzi Alice Mashingaidze kuGermany, kwakaisiwapo kare Lovemore Mazamo aisiwa kuDubai kuUAE. Ava ndo vamwe waisiwa watsva wamiriri wenyikawo. Idi dande mutande riri kudoka vanhu vari kuita kukwira nokudzika vari kureketa nozvonhau yobato MDC Alliance kuti radini kutora vamwe vanhu kuti vauyewo, asi chiri kunetsa vanhu vari kuti aiwa vanhu ngavatohawo asi kwete kuti vanhu ndio vanyengerehwe kuti vauye kubato rii. Idi heno kuti munozvionawo sei mabi angu, isu chedu kukunyepai zvinenge zviri kundoitika. Zimbabwe kwai sondo rino yatora kamushonga kodziwa mupengo kabva kuSinopharm kanosvika zviuru 500. Ipapa vari kureketayo kuti kupera kwesondo rino kubva mangwana kusvika sondo vari kutarisira kuti wagopuwe tumushonga tunoita miriyoni nochidimbu chaito tomushonga weSinopharm mubodziyo. Izvi zvakanaka, toramba tichindoti vanhu kabayiwei. Munyaya yafadza vazhinji zimuseki inotakaidza bvunzo dzovapwere munyika mese yati iyo yaakuvhurapo kare kuti wakapotsa kunyoresa kuti wagonyora bvunzo dzokupera kwegore wanyorese mwedzi uno, kwai wachapfikapo kare zuva rogumisira romwedzi uno. Toramba tichizvitenda izvi tichiti dai zvaenderera mberi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa yati iyo yakutanda kuita zvokupa wapwere wadiki-diki vano makore mairi chaiwo
kamushonga akodziwa mupengo koSinovac. Apa kwai kamushonga kari kuedziwa kuti kaoneke kuti kanosenza chere kuwapwerewa kana zvikabudirira kotanda kupuwa pasi rese. KuMalawi kwabenutsiwa vanhu vanoita 123 wariwo kuEthiopia kunyika kwawo waita izvi wachibatsirwa nosangano ropasi rese rinoringa nezvavanhu vanotekaira roIOM. African Union yati iyo yakumbomisa unhengo hwenyika yoGuinea nokuda kwokutorwa masimba nomasoja. Wati iwo izvi zvavari kuzviitira kuti zvireke kugoramba zvindoenderera mberi, asi tondoziva hedu kuti palibe chinochinja. Ipapa kuGuinea kwacho masoja yaagoti iwo akumbomisa kutekaidziwa kwemari kubva mumabhengi omaminista aiwepo aye Alpha Conde. Ipapa palibe zvizhinji zvazikana, asi zvikagoitika izvi ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi. Vanotekaidza zvekubhururuka munyika yeAmerica watiwo zindege ziguruguru reVirgin Galactic rimbomira kutekaira heno kuti richagosimuka chere kuenda kwarinosiendako kurakagoenda naRichard Branson. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichiperera papi. Nozuro manhoko kwakaita mufaro pasi rese muAfrica muno, vanhu vari kufarira mubvana wokuNamibia anonzi Christine Mboma uyo akahwina kumhanya kwemamita anoita 200 kwanhukadzi kuDiamond League. Zvinotofadza izvi, ari kutowimbisa kuti achagowapfuura agowabhura wese no zvakaitiwa kare achazvipfuura pokare. Toramba tichindomushuvira tuzvinu. Manyadzo aitikawo nyasi kwai anonzi Jerome Boateng anotamba nhabvu kuGermany anzi agobhadhare mari yokuBritain inoita mapondo miriyoni nochidimbu nonyaya yekuti agokuba aiwe musikana wache mumakore apfuuraya. Zvinotorwadza kuti murumeyu agokuba mai wana wache, zvinotoshamisa, asi vanhu vazhinji vadoko vari kurwadziwa kuti arekere eigopuwawo jere zvinoita vamwe. Idi mari inenge inoitawo zvimwe zvinhu kune vamwe vanhu. Asi takadaro zvedu kwanyasi tozorora pano. Ndini wenyu MHANDUWE WENhau.